Greetings to you all. I want to welcome you all on this channel. Pa channel ino your natural medicine. Ichange ichibata nyaya dzeutano, kudzivirira nekurapwa kwazvo. Tichishandisa method inonzi holistic approach, whereby we treat the body, the mind, and the spirit. Pane mavara maviri andichada kuti mubate, anoti new start. New na start. N achimirira nutrition, E achimirira exercise, W achimirira water, S achimirira sunlight, T achimirira temperance, A achimirira air, R achimirira rest, other T achimirira trust in God. So this is holistic approach. Saka kurapwa nenzira yaMwari, inobata muviri, inobata pfungwa, inobata our spirit. Our manual yatichange tichishandisa, our book yatichange tichishandisa to treat diseases or kudzidza nezveutano is the Bible. The Bible is God's manual for everything. So also on this issue of health, tichashandisa the Bible. Tichashandisa zvakare mamwe mabhuku akaita sana Back to Eden, kudzokera kuEden, kuzano raMwari, kushoko raMwari, kwazvakatangira kumavambo, ruzivo neuchenjeri hwaMwari. Jesus, He is the great healer, the great physician, murapi mukuru. Saka tichadzidza from the book Back to Eden. Nemwe mabhuku seri panapa, A to Z of herbs. Tichadzidza kubva zvakare mariri, uye zvakare massage, physiotherapy. Tichadzidza zvakawanda zvemasaji kuti tirapike paurwere hwedu. Pane mabhuku akawanda akaita natural medicine encyclopedia. Natural medicine encyclopedia. I am going to share with you PDF of that book. Tichabatsirana kubva mubhuku iroro. Pane mabhuku mamwe akawanda anonyorwa naEllen White, wandinotenda kuti muprofita waMwari, akaratidzwa zveutano. Akaratidzwa kare kuti siyai fodya mune cancer. Ana chiremba venyika ino vakati anopenga because anga asina kudzidza savo, only 3 years in school. Saka havana kumutenda. But nhasi mabhuku ake akaita sana councils on diet, councils on health, akaita sana ministry of healing. Akudzidzwa mumauniversity, vakutenda kuti zvinhu izvi kunyange zvazvisina kuprovwa nescience ndezvazvokwadi, nekuti Mwari haaprovwe nescience, but Mwari ndiye anoprova science. Saka tichadzidza utano from the Bible. Tichashandisa science dzichiproviwa neBhayibheri, kwete kuti science dziprove the Bible. Saka I want to welcome you all on this channel. Mwari vachitibatsira. Tichadzidza zvakawanda, mamasaji, tichadzidza kubika, chikafu chine utano, chikafu chinorapa. Tichadzidza maherbs, anorimwa sei, anokohwewa sei, anogadzirwa sei mushonga. Tichadzidza nezvozvo. How can we make medicine from the herbs? Tiona kuti vanhu vakawanda vari kufa vasina kurapwa.
Bhaibheri rinotiro vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Vaive nani vaiparara nekushaiwa zivo pane avo vanoparara nekuramba zivo, iyo zivo iripo. Mwari vakatipa zivo mubhaibheri nevaprofita vavo kusanganisira naEllen White. Saka dai Mwari vatibatsira. I welcome you all on this channel yeutano nezhira yaMwari. Bhaibheri rangu rinotaura kuna mapisarema Psalms 103. Regai ndiiverenge mapisarema 103 verse 1 to 3. David anotiye, rumbidza Jehovha mweya wangu, zvose zviri mukati mangu ngazvirumbidze zita rake dzvene. Yes, pane chireva. David ndiye uyo anoti, I am fearfully and wonderfully made. Palapo pane mapisarema 103 verse ya 1. Akuti mweya wangu ngaurumbidze Jehovha, nezviri mandiri ngazvirumbidze Jehovha. My heart must praise the Lord. My kidneys anofana kurumbidza Mwari. My liver anofana kurumbidza Mwari. My colon inofana kurumbidza Mwari. Zvese zviri mandiri zvinofana kurumbidza Mwari. Zvinotaridza kuti David anga ine idea about the anatomy and physiology of our body. Saka dai Mwari vatibatsira. Vhesi ndiya 2. Hanzi iko, rumbidza Jehovha mweya wangu, urege kukanganwa mikomborero yake. Mwari vakatikomborera neshoko reutano. Mwari vakatikomborera neutano. Zuva iri rinotipa utano. Mweya watinofemawo unotipa utano. Chikafu chatinodya ichi, vegetation, maherbs, mafruits, magrains nemanuts, zvese zvitakazvipiwa naMwari to bless us kuti tive neutano. Rumbidza Jehovha nezvese zvaakakupa. Ivhu mune maminerals, potassium, zinc, iron, iodine. Zvese zvatingataure zvakabva kuna Jehovha. Vhesi ya 3. Iye unokanganwira zvakaipa zvako zvese, unoporesa kurwara kwako kwose. Saka Jehovha Mwari ari kuti iye, ndinoporesa kurwara kwako kwose kana ukavimba neni, kana ukanditeerera. Yesu anachiremba venyika ino vakakuti shuga yaunayo hairapiki. Vanachiremba venyika ino vakakuti BP, blood pressure hairapiki. Vanachiremba venyika ino vakakuti cancer yaunayo iyi hairapiki. But praise God, praise be to Jesus, the great physician, the great healer, murapi mukuru, anoporesa zvirwere zvese. Ngandikuudze munhu waMwari, ndine testimonies natural medicine. I'm a naturopathic therapist practicing naturopathic medicine. Ndakaona vane cancer vachiporeswa. Ndakaona vane maBP achiporeswa. Ndakaona vane madiabetes vachiporeswa. Saka stay tuned pachannel inoyi. Subscribe kuti ugoona zveutano zvandichange ndichiposta. Mwari vachikuitira zvakanaka. I want you to be a testimony. Hama dzako dzive matestimonies. Shamwari dzako dzive matestimonies. Kuburikidza nekurapwa nenzira yaMwari. Ukaverenga mubhaibheri pane vanhu varipo vakatambudzika. Umwe mukadzi wekubuda ropa anga apedza mari zhinji aine chirwere chekubuda ropa. Apedza mari kudzin'anga navaprofita nanachiremba, but pakasvika Jesu akaporeswa. I want to talk to someone. Akanzi izvi zvinoda kuIndia, izvi zvinoda kuAmerica, izvi zvinoda $1,000 emadollars. God can heal you. Nenzira yake iri very very simple if you believe. That's why that I'm going to use holistic approach inobata the body, inobata the mind, inobata the spirit, the spiritual life. Hama inodiwa murandakazi
muprofita wandinotenda Ellen G. White mubhuku rakanzi Counsels on Health page 323 paragraph 2 anoti iye there are many ways of practicing the healing art, pane nzira zhinji dzinoshandiswa nanachiremba vakasiyana siyana kurapa. Anoenda mberi zvikanzi but there is only one way that heaven approves. Pane njira one inoappruvwa naMwari. Ndo yandikuda kuintroducer kwauri. Ndo yatichashandisa pakurapana pano, pakubatsirana muzvirwere zvakasiyana siyana. 3 John chapter 1 verse 2 ingori chapter 1 inoti iyo ndiJohn achinyorera Gaius anoti iko beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Hallelujah. John pamazuva ake anoti iko kumuranda waMwari mudikanwa pazvinhu zvese linoshuwira kuti ubudirire zvikanzi uve neutano sekubudirira kwemweya wako. Alo, saka muri kuona here kuti utano hwepamweya hunofambirana neutano hwepanyama. Rega ndikutaurire, BP, diabetes, arthritis, gout, cancer, all these diseases are spiritual. Hello? Mwari paakasika nyika ino, there was no diseases. Urwere hwakauya nechivi. So zvirwere zvatinazvo, either tisi takatadza direct or indirect. We are in sickness because of sin. Saka it's spiritual. Saka usadada nechirwere. Uchiti BP yangu, sugar yangu, hauna sugar iwe, hauna BP. Nezva Satan, nezvechivi. Saka it's up to God to heal you if you believe. If you believe. Saka stay tuned pachannel ino. Mwari vachitibatsira tichadzidza pamusoro pezvirwere, todzidza kuti zvinorapika sei, tigozvirapa, tigorapa mhuri dzedu, tigorapa hama neshamwari. Nyaya yekuporeswa kwako haizi yemadoctors, haizi hama neshamwari, ndeyako naMwari. Utano hwako hauzi mumaoko achiremba kana kuti mumaoko angu. Nyaya yeutano hwako iri mumaoko aMwari newe. Saka Jesu anotiko achiporesa, kutenda kwako kwakuporesa inyaya yako iyi naMwari. Saka stay tuned. I'm going to share with you zvakawanda zvakasiyana siyana. Tingarapike seiko tichishandisa zvakasikwa naMwari, zvinoti chikafu, zvinoti mvura, zvinoti air, zvinoti sunlight, zvinoti massage, zvakawanda. Kuna Mwari kune mishonga yakawanda yekurapa zvirwere zvishoma. Kunyika ndo vanopererwa nemishonga, asi zvirwere zvakawanda. Kuna Mwari mishonga mizhinji, zvirwere zvishoma. Saka koka hama neshamwari, disubscribe to this channel. Naone hama yako iri kurwara, une hama yako iri pakutambudzika, newe wacho uchirwara nechirwere chipi nechipi, kana Mwari vachida unoporeswa, vachaporeswa. May God be with you. May God bless you all. Amen.